kuramwari randiri kuda kuuya naro kuzotaura nderechivimbo, faith, kutenda. Ndinoti nezviri kuitika mukati menyika, nezviri kudiwa nevanhu zvese, tariro yenyu isai kutenda pazviri. Kana maisa kutenda rutendo. Shoko redu mangwanani nhasi tinoriwana kuna 2 Timothy chapter 3 verse 16. Inoti, all scripture is God-breathed and useful for teaching, rebuking, correcting, and training. Verse 17. So that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Toenda kuna Exodus chapter 9 verse 16. Inoti, but for this purpose I have raised you upon, to show you my power, so that my name may be proclaimed on earth. Ndo mavhesi andauya nawo mangwanani ano tindiisewo kwamuri vana veZimbabwe tiri pasituation yatinayo nanhasi. Shoko raMwari riri kutidzidzisa kuti vhesi yega yega kune vanotenda iri mushoko raMwari yakafemerwa imhenyu, haina kufa. Nokuti kana tikanzwa shoko raMwari richiti kufemera, rinotidzidzisa zverichiti Mwari wakatora ivhu ndokuumba munhu nemufananidzo wake, ndokumufemera mumhino, munhu achibva ava mupenyu. Saka shoko raJehovha Mwari kana rakafemerwa harina kufa, chinhu chipenyu chinorarama. Avo vanotenda mushoko rake vari kutenda muchinhu chisina kufa, muchinhu chipenyu chinounza upenyu mukurarama kwako. Saka shoko iri riri kutitaurira richiti rinounza upenyu hwokudzidzisa, rinounza upenyu hwokutuka kana kusora, rinounza zveupenyu hwokugadzirisa pakakanganisika, corrections, ende rinounza upenyu hwetraining, kuti mutraine ramangwana renyu ringe rakanaka. Saka shoko iri ranhasi iri riri kutidzidzisa kuti tine upenyu kana tine kutenda, kuti zvinhu zviri kuitwa izvi mumugwagwa mamakati tipinde umu, zvamuri kuti toda vatungamiri vakachena vanotitungamira kwete vanotitonga. Kana zvakafemerwa zvipenyu izvozvo zvamuri kufambira, zvamuri kupindira mugwagwa, zvipenyu zvinowanikwa, zvinoraramika, zvinobatwa nemi ende munozviwana nekuti zvipenyu. Chisingawanikwi ndechakafa, nekuti chakafa hachigoni kufamba, hachigoni kuita chimwe chinhu, hachigoni kumutsa chimwe chinhu, chipenyu. Asi kana imi muri vapenyu muine zativimbo yokuteerera zvamuri kuudzwa nevatungamiri venyu vamakamutsirwa naJehovha mberi kwenyu kuti vakuitirei zvavanokuitirai, mukatenda mushoko ravo, chifambai naro risei parutendo rwenyu kuti zvamuri kuita izvozvo zvinotungamirirwa neupenyu huri kubva kuna Jehovha Mwari, zvinofamba. Saka juti randiri kutaura nhasi panapa nderekuti iwe uri mustriti, iwe uri kuda kuenda kustriti, kana kuti uri kuzeza uri kumba, kana kuti uri kungokurudzira vamwe uri muofisi mako, shoko rati, vhesi iyo yati zvinounza kudzidzisa. Saka dzidzisa vanhu, dzidzisa vabude, dzidzisa vatende, dzidzisa vazive kuti zvatiri kuita izvika zvine upenyu, nokuti muti une upenyu unoita masidzi, unoita maruva, unoita mafruits, unoisa mimvuri, unoita zvese zvakanaka zvinodiwa navanhu.
zvinewe dzidzisa shoko harina kuti inda wakanyarara, dzidzisa vanhu vagone kubuda vakawanda. Dzidzisa vanhu kuti kana mabuda makawanda usatarise zvinoita umwe munhu, iva nefaith yekuti zvatiri kuita izvi Mwari vaneni vari kundisunungura ende nyika iyo tiri kuzoipiwa. Nokuti Mwari vakavimbisa nyika, vakavimbisa Jakobho kuti ndichakupa nyika, vakanomupa. Vakavimbisa kunyange Abrahama, ndichakupa nyika, vakamupa. Saka isusu kana takapiwa nyika yedu, takapiwa kuti isazotorwe nomumwe munhu achiisa muchikwama chake kuita yake. Zvino kana tichipiwa naMwari kunzi ive nyika yemaZimbabwe ngaive yedu, kwete umwe munhu otora neboka reshamwari dzake nevana vake kuita yake. Hanzi chamatuka imimi kana matuka muchitenda, chinhu ichocho chinotoshanda, chinotoshaya simba. Chatukwa, chashorwa, hachisisiri helpful, chatokanganisika. Saka namatuka huipi huri kuitwa mukati menyika yedu nevatungamiri vari kutitungamirira muhurumende yedu, yemaitukisisa haina zvaichakwanisa kuinda. Tendai faith iyi, tendai kuti iyi haichakwanisi, haichamuki, kana isingachamuki ngaife. Saka zvinoda shoko rokutenda. Ende kana matenda muine vhesi iyoyo, imhenyu. Kutenda kwenyu kupenyu, asi kutuka kwenyu kunouraya zvakaipa zvamuri kutuka izvozvo. Saka kana muchisora corruption ngahufe, muchisora umbimbindoga ngahufe, muchisora umhondi huri kuitwa nehurumende ngahufe, muchisora persecution iri kuitwa nehurumende ngaife, muchisora abduction iri kuitwa nehurumende ngaife. Haisiri hurumende yevanhu, ihurumende yemafew individuals vari kupwanya upenyu hwavanhu vachiramba vakaconsolidata their own power. Saka zvinorambwa naMwari, nokuti vanhu vari kusungwa vachiiswa majere ndevaMwari. Mweya uri mavari ndewaMwari. Iwe kana wakanzi uri kurarama panyika, uri kuraramira kudzidzisa nekusimbisa imwe mweya iri kupwanyiwa nevamwe vanhu. Uimutse iwe. Saka kupinda kwako mustraight hauna kuzvipindira iwe, uri kupindira vakapwanyiwa mweya yavo iri kutambudzwa, iri muusungwa kuti vasunungurwe. Hanzi nevhesi iyo, trainer. Vatrene vanhu vanzwisise upenyu hunodei, mabasic needs eupenyu vanoda kutrainwa. Saka hurumende ndo basa rayo rokutraina, asi haisi kutraina vana vayo kuti vaite basa. Instead iri kutovadzinga kune mabasa ichicreata iyo, ichipa vainoda. Saka imimi ivai nefaith yekuti zvamuri kuda kuti zviitwe zvichazadzikiswa, nekuti shoko raMwari rataura kuti every verse iri mushoko raMwari yakaita kufemerwa imhenyu. 17 yoinda yoti, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Ivo vakapiwa kuti vatungamire vavari kudaidzira, zvina kungoitwa kuti angomuka akadaro. Mwari vanosarudza munhu anofanirwa kunge achibuda naizvozvo. Kana vakamusarudza iye achirevesa, achireva kusevha mweya yevanhu vaMwari iri kutambudzika, he is led by God. Ngatimuteererei, ngatisapotei, tive nefaith. Kana asingatinyeperi, asi kana achitinyepera zvine magumo, maari hamuna upenyu, nokuti ari kufamba nemanyepo. Asi isusu kana tine faith yekuti zvari kutaura ari kurevesa zvine upenyu, zvinoenda mberi, hazvigumi. Saka kana shoko raMwari richitaura izvozvo kuti ivo vanhu ivavava vanofanirwa kuve trained, kuve equipped, maybe they are already equipped by God himself, kuti mabasa avo ave mabasa akanaka. Nokuti kana vachisora corruption, kana vachisora umbimbindoga, kana vachisora abductions, kana vachisora kutochiwa kuri kuitwa vanhu, kana vachisora persecution yese iri kuitwa navanhu iyoyo, they are aiming to have good work of God.
nesu ngatimire nevanhu vakadaro kana vachirevesa, which means their life will go on. Vane upenyu vanhu ivava, asi kana vachitinyepera zvine magumo ari pedyo pedyo. Akauya mutungamiri watinaye pabviswa vaMugabe, akauya akavimbisa, asi taramone magumo wacho nowatovepo. Asati apedza temu yake yechipiri vanhu vatosumuka, nekuti musina chokwadi, utongi hwake hwakafa. Saka ndinokukurudzirai kuti shingai, ivai faith, ivai nokutenda. Muna Joshua 1:9 inotaura kuti handina kukurayira here iwe kuti usatye? Shinga. Shoko riri kudiwa apa riri kunzi shinga, usatye, nekuti kwese kwaunoenda ndichange ndinewe mumugwagwa imomo. Kana uine kutenda, uine faith, Jehovha Mwari wako vachange vanewe. Chingava chingakuparadzanisa iwewe naMwari kana Mwari vainewe? Hapana. Saka iva nezati faith, nekuti ukatarisa mupurisa ukatya mupurisa hausina Mwari, nekuti uri kutya mupurisa. But ukatarisa shoko raMwari ukati ndiri kupinda mustreet nekuda kweshoko raMwari nokutenda, Mwari vachava newe. Chinokumbirwa nemunhu kana ari akarurama chinouya. Daniel wakumbira chaikumbira, ndomba Jehovha vamupa, asi muvengi wakanochibata muchadenga. Kukatumwa ngerozi Gabriel, tevera unoona kuti ko uyu munhu ari kuramba achikumbira chinhu chatakamupa zviri kufamba sei. Ngerozi inoona kuti chakabatwa muchadenga, chabatwa muchadenga, inodzokereyo kuti ndazviona kuti zvakabatwa. Mwari vanotuma ngerozi yehondo Mikaeri kuzodzikinura. Iyo ngirozi yehondo iyoyo ndio yakaita hondo kudenga naSatani kusvika Satani azodzingirwa pasi nhasi. The same ngirozi iyoyo Mikaeri yehondo iyoyo ndio yakati Daniel akandwa mugomba reshumba, yakanomira ikaonekwa ari mwanakomana waMwari. Saka mwanakomana waMwari ndiye anopindira pachema vanhu, ndiyo ngirozi huru, ndiye Mwari, ndio ruponeso. Saka pega pega vese vakandwa, vapererwa, varamba kunamata zvifananidzo, vana Shadrach, Meshach, Abednego vakakandwa mublast furnace rinonyungududza dombo richiita simbi, rinonyungududza simbi ichiitwa liquid nemoto usingatomboiti. Asi mwanakomana waMwari akapinda akamira navo, vakasatsva. Muri murodhi, tendai muzita iri mwanakomana auye amire nemi. Murege kupfurwa, murege kutyiswa, murege kusungwa, murege kutambudzwa, asi kuti muve nechokwadi nechokubudirira pane zvamuri kuda. Saka Exodus inoti, but for this purpose I have raised you. Zvakureva kuti ivo vana Mnangagwa vakasimudzwa, vakachengetwa, vakapiwa upenyu. I've raised you up to show you my power, kuti Mwari simba ravo rionekwe mavari. Nokuti ivo vari kuda kuti simba ravo rionekwe mavari, nekuti vanotozvitora sekuti ivo ndio vane simba kudarika Mwari. But Mwari vanoda kuti mumbozvikudza nesimba renyu, mumbouraya kuuraya kwamakaita, kupersecute kwamuri kuita nanhasi. Asi nguva yavo yakwana zvino. Mwari vanoti ndinoda kukuratidza simba rangu. Saka simba raJehovha hariuyi pasina vanhu, simba raJehovha hariuyi pasina vari kupinda mustreet, simba raJehovha Mwari hariuyi pasina vanotenda. Saka ndoshoko irona ndiri kuti tendai mumashoko amuri kuudzwa nevatungamiri venyu, mafambiro acho amunoita, tendai muchiisa shoko raMwari mukati. Isai that faith, muone munobudirira kana muine kutenda, nokuti Mwari vari kuda kuratidza ipapo kuti simba ravo rionekwe. Nekuti chiri kudiwa naMwari apa ndechekuti kuti zita ravo riende mberi. Harigoni kuenda mberi pavanhu vanongoti akaudzwa kuti yes, akaudzwa kuti yes. Aiwa, rinotoenda mberi pamunhu anenge achioma achiti inini zvanditi izvi handitombobvumi. Rangarirai Farao. Farao wakaomesa mwoyo, ndo ivo vanototi ndinoomesa mwoyo wake. Saka mwoyo wemunhu wamuri kunesana naye wakatooma. Asi mukaramba muine faith,
Mwari vacharatidza kuti zita ravo rikudzwe, nokuti vari kuda kuti rinamatwe pasi pese, zvichipfurikidza nekukunda pamunhu anenge achiti ini hazvibviri, nokuti uyu wakatotora nyika iyi ndokuiumba kuita chisteti chake, akutoda kutoichinja kutoiti munhu mutapa, kutoisa jurahoro kuti yave munhu mutapa, the state of mutapa. Zvinoratidza kuti kana zvisingabvi muvanhu, zvichiitwa nefemili yake, zvichiitwa neshamwari dzake, ndezvake, zvisina Mwari mukati. Saka Mwari vati ndinoda kuti zita rangu rikudzwe kana imimi magona kushinga nokurwisa munhu uyu, mamubvisa paari. Saka Mwari wenyasha ngakutungamirirei muri muchirongwa ichi. Mukaneta hamufi makawana rusununguko, nekuti vachibva muIjipita kufamba kuenda kunyika yeKenani hazvina kutora mahours, zvakasangana nenzara, zvikasangana nokuneta, zvikasangana nokufirwa, zvikasangana nematambudziko, vakarumwa nenyoka, vakatambudzika zvakatambudzika zvistereki, asi vakanonyaradzwa vasvika. Saka vanhu vanofurira, kune vazhinji vachafurira varakashi vakapinzwa imomo vari kufurira. Mukaneta chinhu ichi, manetera future yevana venyu, sekutaura kuri kuita vatungamiri venyu ana Ageza. Vari kutaura kuti inini pangu anytime rinondidokera, tatodarika masikati, ndozvavakataura kana muchinzwa shoko ravo. Asi chandakuitira ichi, ndakusiyira vana vechidiki, vana vedu Vageza zvavari kuitira havazi kureva kuti vari kusiyira mwana wavo wavakabereka, ni wako ari papa. Saka iwo kana ukachitora sechinhu chisina nebasa rese, ivo vachikuvakirai nhaka yevana vedu, vana vedu vachafa vari marombe. Havaropafadzwi nekuti vana baba vavo imbwende. Mwari haadi mbwende, nokuti tanzwa muna Joshua kuti inonzi shinga, usanete, usatye, shinga. Apa panoda kushingwa. Tauziva kuti kusaenda kumabasa ichambove nzara, nokuti pamwe mune musingachawani mari. Asi zviri nani kuita nzara ye1 week pano kuita nzara yemakore iri kukonzerwa nevana ava. Saka vari kuti ngatimboshingai apa, ngatimboshingai kuti zvinhu zvireruke, nekuti imba imwe chete ndo iri kuguta. Ndo zvinotenderwa here mushoko raMwari? Shoko raMwari roti zvinofadza sei kana mhuri ichigara pamwe chete, ichidya pamwe chete, nekuranga nokuita zvinhu zvese patafura imwe chete. Zvinofadza sei? Kana Mwari zvinofadza, hama neshamwari zvinofadza, ko ivo kana vodya neshamwari dzavo nevana vavo vachisiya vamwe vese vachiti vatambura, zvinofadza Mwari here izvo? Tarisai muone the tax burden yakaiswa mukati menyika yedu. Vanhu vari kuita kukwaturwa tax. Utenge ichi yatorwa, kufoni vanotora matax, pai magrosari, zvinyi havaguti, vari kungotora vasina tsitsi. Saka zvakuda Jehovha izvi. Pindai vafundisi munyika mose, kurudzirai vanhu vanamatire Zimbabwe. This is the time yekuti tinamatire Zimbabwe. This is the time yekuti tinamatire Zimbabwe. Mwari vapindire, vanhu vabhirudirwe chivimbo, faith, kushinga, nekuti Mwari havazi kuzosiya vanhu vavo. Takasikwa nemufananidzo waMwari, takasikwa vachitida, vakagutsikana kuti tiri vanhu vavo. Ngatichitendai, tichirwisa umbimbindogo, tirwise umhondi uri kurambidzwa mushoko raMwari. Pamitemo ine 10 inonzi usauraye, asi ava vanouraya vakazvipa masimba havasina kupiwa naJehovha Mwari. Saka isusu ngatitidzoserai kuna Mwari. Mwari makati musauraye, asi honai vanouraya. Mwari panai vari kusungwa
kusungwa chero mushoko raMwari zvirimo. Vana Pita vakasungwa, vana Pauro vakasungwa, rekedzai vasunge. Asi ngatichitendai mweya waMwari upindire mumatirongo imomo, mweya waMwari upindire muhurumende imomo, mweya waMwari upindire mune vese vakakepchwa, vese vejudicial, vese ivavo vaone uyezve vazive kuti chinhu cheruzhinji chakasiyana nechinhu chevaviri. Vari kupinza vanhu muzvitirongo vachisapota mhuri mbiri dzeshamwari dzaMunangagwa nemhuri yaMunangagwa, mhuri dzese dzeZimbabwe dzichisafa, ivo vachiti takadzidza. Kudzidzira here basa iri kuti vasapote mhuri mbiri? Mwari pindirai. Ndinokutendai vagari vemuZimbabwe, ndokutendai vari kuzopinda mumastriti, ndokutendai vachashingirira, ndokutendai vachakurudzira, ndinokutendai vachatrena vamwe kuti vapinde umu, ndinokutendai vachaticha vese sevataurwa neshoko raMwari, ndinokutendai mese manzi muchakorekta zvakaipa zvese zviri kuitwa navanhu, zvavari kuita kutya kuti topinda. Dzidzisai muvakorekte vanhu vapinde vaine faith, vasapinde vaine hasha, but vaine faith yekuti Mwari is going to lead them. Mwari is going to grant them what they are asking for. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen.